munyika muri kuzivikanwa nemunhu wese kuti aiwa the ruling party Zanu PF aiwa the house is not in order. Nyika yese iri kuzviziva, kunyange nemutungamiri wenyika akatombotaura mashoko achiti aiwa all those vanenge vachiexposa aiwa inside information in the ruling party vanofesa consequences of their actions. Panapa tinoona kuti vakomana ava tiona nyika iri ahead yakatarisana nethis forthcoming congress kwamuziva kuti aiwa kuchanobikwa munhu. Panapa tinoona vakomana aiwa veZanu PF vanouya vachiplana maprotest kune vese varikuda kuzama kumisa the 2030 agenda. Sadapinda mashoko ambiranyorwa panapa kuti subscribe or like or turn on the bell. Tipinda muzara nhasi tinoona this headline Zim News Day unopostwa nemukomana unzi Majara Jaros ranyorwa kuti chinzi Zanu PF plots protest against ED 2030 spoilers. Ndomashoko anachipostwa panapa nemukomana unzi Majara Jaros anouya achikomenda nyaramashoko kuti perhaps this explains why the 2030 ED anenge achitonga brigade have reverted to their original vision 2030 mantra. Panochowa munhu hazvina kumira mushe. Tikuona panapa vakomana ava mukaona nhau yobuda munewspaper rozikamwa the news day vataura mashoko vachiti aya vakomana vese vari kuda kuzamba kuspoila kana kuda kumisa the 2030 agenda. Vakomana ava vada kusangana nevakomana the regime vachatumiwa vari kunzi vada kustaja maprotest against vese vada kumisa mutungamiri wenyika kuti aiwa asvike 2030 aripo achitonga. Toona kuti nhau iyi inonyatsa kukonzesa madivisions sezvamunoziva kuti hapamborina kana a week muchiona opa muchinguri achisangana neresistance when people booed here paZanu PF headquarters angotaura this mantra ingoti 2030 ED anenge achitonga. Toona kuti nhau iyi aiwa ine hondo mukati tichiona ichibikiwa nevakomana war veterans nesome other guys the military nemacitizens. Tiona vakomana the regime the ruling party vachiuya vachiti aiwa they want to search maprotest against those people. Kutizai mafungiro enyu munoti muchiti zvinopera mushe here izvi the endgame ichauya ichipera mushe here panenge pari safe here. Pinai comment section medu kutidza mafungiro enyu musava no subscribe or like turn on the bell icon.